ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeChiweshe Mashonaland Central Province kwakanhu kamwe. Apo tasvika vabereki vakaungana vari kuti chitunha chiri kufanirwa kuvigwa pano hachina kodzero yekuti chinge chichivigwa pano, chinofanirwa kuenda kwachakakodzera. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Unganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereki ana amutina mpururu kana mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Ndinonzi Sabhuku Mashi. Dambudziko riri pano nderekuti chikoro chikarejeswa under council, nyange pane kutaurika kuri kunzi ndechavasora. Dambudziko guru rine vabereki vari pano haisi yokurwisa development, asi kuti vabereki vari kubvunza kuti sei guva raiswa mumusha muskuyati. Ndo pane hondo iripo yokuti isusu sevaridzi venzvimbo takati hamusisina munhu anovigirwa munhu nokuti skuyati, asi yezvinezvi pane munhu akuita sei akuvigwa. Saka vabereki vada kunzwisisa zviri kufamba sei. Ndo pane chichemo chine vanhu vamuri kuona havasi kurwisa development, asi kuti vabereki vari kuti sei guva raenda muskuyati. Ameno ruzhinji rungade kuziva nokuti hapana ari kuziva nhau yenyu. Guva rambobva kupi? Chinyatsotitsanangurirai kubva pazvatangira kusvika apo. Pane vakawirirana kumashuro kuna vasora kuti vachatenga chikoro, vane zvavakataurirwa kuti vachaita vachidzorera kuchikoro. Saka zvanga zvisati zvaziswa kuvabereki zvakapera here, change of ownership yapo here. Chakatyamadza vabereki haisi nyaya yokuti havasi muridzi kana kuti muridzi, asi kuti guva seraiswa munzvimbo yakarambidzwa varidzi vedunhu kuti vavigire vanhu. Nokuti pari zvino tiri kuvigira vanhu mudzimba tashaya pokuviga. Nzvimbo iyi yakanzi haiswe makuva ndeyekudzidzira vana, saka tave nemubvunzo uye nokuziva kuti tofambisa sei. Ashayikirwa nemukadzi ari kuvigwa. Murume wake ndiani? Ndivo Dr. Sora Vanove vari kunzi ndivo vachange vachinjisa mapepa kana zvatenderwa zviri pamutemo kuti vazonzi vaona wechikoro. Ini ndonzi Sabhuku Musa. Nyaya iri panapa yakamira kuti chaita kuti vanhu vese vauya
vakashamisika nekuona vanhu vaakuuya munharaunda medu vaine matende zvisiri pamutemo wedu isusu masabhuku vachisvikoti vari kuviga munhu asiri wenzvimbo yedu inei. Saka zvakatotikatyamadza kuti munhu asiri wenzvimbo inei anogovigwa panzvimbo yechikoro pakuita sei. Saka nanhasi tine mubvunzo, asi basa riri kuenderera mberi, asi vari kuviga munhu havasi vagari vemunhu. Saka ndo zviri kungotinetsa kuti zviri kufamba sei kuti vanhu vanoviga munhu panzvimbo yechikoro isiri cemetery area. Ownership haisati yachinjwa yechikoro. Ownership yezvinezvi ichiri muzita revabereki. Aha, saka vabereki vakumbirwa here kuti toda kuvigawo munhu? Isu masabhuku pamwe chete necommunity hapana atikumbira, tashandisirwa pfuti nevakomana ve-wildlife vauya kuzotityisidzira nepfuti. Saka isusu taakutotya, tikutotya kuti dunhu riri masabhuku anotyisidzirwa achishandisirwa pfuti here. Pfuti dzashandiswa pakuti kudii? Nesuwo takakokerwa pfuti. Mushure mekunge tauya kuzobvunza kuti kosei munharaunda medu maita zvinhu zvatisiri kuziva, nekuti mutemo wasabhuku ndiye anopa munhu pekuvigirwa, but pane zvinezvi hapana kana watakapa, saka munhu asi wemunharaunda medu. Sabhuku vanorhana nzvimbo ino ndevapi? Ini ndiri sabhuku, tine masabhuku akati wandei ari pano. Tina sabhuku Kankamwe, sabhuku Masvi, sabhuku Muza, sabhuku Chirunga, sabhuku Chikukwa, ese masabhuku. Ko mambo anoti kudii nenhau yakadai? Pari zvino nyaya yedu taisa kuna mambo ichapinda mudare ravo. Chifu wekuno ndiani? Ndimambo Negomo. Chief Negomo. Manje kana ichizopinda munhu avigwa zvinenge zvava kuzoitwa sei? Munhu achavigwa nekuti kufa kwemunhu kune kodzero yako, saka takoshesa kufa kwemufi, asi nyaya hazvirevi kuti yapera. Isu semasabhuku tichaenda mudare ramambo tonotaura zvichemo zvedu. Right, ndinonzi sabhuku Kankamwe. Zvinoti tishamisei sevanhu vari kudunhu tisi tinoona nezvemuno semasabhuku. Right, tangozongoshamisika isusu taunzwa kuti kune bhodhi iri kuuya iri kuda kuvigwa panapa inonzi Hama Ichisora. Saka nyaya iripo ndeyekuti hakuna kana sabhuku kana one akataurirwa kuti ndo zviripo, nekuti kuti uradzikwe munharaunda nyaya inenge yabva kuna sabhuku ndiye anokuratidza pekuradzika munhu, asi isusu tazongoona zvangoitika pasina ruzivo rwasabhuku kusvikira tazongonzwa zvakubuda kusvika tazoungana kusvikira vabereki maona vabereki vese ava chinhu chiri kuchitovarwadza kuti zvafamba sei endi zvaitirwei. Handingoona sango rese hapana munhu aivhina kutema huni panapa, of which this person already dominated the area, of which hatisina kana chance nenzvimbo inei. Zvokutoti maiti mukatemwa huni uno vaitorwa matemo madzimai avo nokutosungwa nobviswa mafaindi. Nhasi uno izina tanowe tinogara sei zvinhu zvakaitwa nekusaziva kumasabhuku asingazivi kuti chii chiri kuitika. Saka in other words muri kuti imimi kuungana kwamaita hamuna kuunganira rufu, asi maunganira kuti nzvimbo yenyu. Yes, taiunganira nzvimbo yedu. Saka iye zvinezvi chimiro chiripo ndechekuti chii, mawirana kuti chii pari zvino? Apa inyaya yazoti yabva kumusoro. Zvokudai pasina kuti yabva kumusoro, ndifunga kuti paivigwa munhu apa. Kwamunoti kumusoro ndekupi? Kumusoro chaiko chaiko kwavuya mapurisa ndevashuwa neshoko mukuru wemapurisa Disco ndovamisa zvese zvazvoitika izvo. Saka vati basa rienderera mberi. Vati basa rienderere mberi, asi hei ini ndine bundu. Ndine bundu. Hapana zvokuzviita nekuti tiri vanhu vadiki. Handimaona nyaya dzacho. Ndinonzokachamadzwa zvikuru nokuita kune kushora mukati kuti vanhu vatisingazive munzvimbo medu vanouya vachisvikotema musha vachiti vanoda kuradzika mushakabvu wavo zvisina kana ani avawirirana naye. Saka zvinotibata kuita kune kushora vanhu vese venzvimbo ino. Ndanzwa vamwe vachitaura nezvemasango. Inzvimbo inoyera here kana kuti inzvimbo inongochengetedzwa chete? Nzvimbo yatikapegera chikoro, nzvimbo yechikoro.
chikoro ichi chiri pasi peMRDC. Chikoro ichi chakarejistwa kuMinistry of Education chichinzi Kanukamwe Primary School, Kanukamwe Secondary School. Saka zviri kutoti katyamadza pari zvino kuti munzvimbo yechikoro here munoiswa guva remunhu. Nhau yenyu imimi iri panhau yeguva here kana kuti imimi magara muri against privatization yechikoro? Isusu chikoro tiri kutochida nokuti taifamba 15, 18, 20 kilometers kuenda kuzvikoro zviri kure. Apa tanga takutoti taitirwa zvakanaka nokuti ane chikoro munzvimbo medu, vana vedu vakuuya pachikoro pedyo. Chatikatyamadza inhau yeguva, hatisi kupokana nechikoro. Ndikuona kunge pane kakuhandirana katikuita masoko. Ndanzwa nhau yekuti chikoro chakuda kuchinjwa leadership. Handiti chichibva kuvabereki chakuenda kune mumwe an individual, ndizvo? Ipapo hapana kujeka kuvabereki. Ndingati tabva mukuita AGM meeting hapana masvondo maviri. Vabereki vakabvunza mubvunzo iwoyo. Zvakanzi chikoro chichiri pasi peMRDC, kureva kuti chikoro chichiri pasi pevabereki. Nezviri kuitwa panzvimbo ino ndonzi sabhuku chirunga. Ndikukatyamadza nezviri kuitwa pano kuti munhu anokumusha kwake kwaMurehwa anozovigwa dunhu rino zvisingawirirani masabhuku, zvisina kuwirirana namambo DA, asi zvinhu zvabva kumusoro kumaofisi makuru kuti hapana zvataita tatsikirirwa, asi pachivanhu chedu sabhuku ndiye anoratidza munhu pokuvigira munhu. Tadza kuziva kuti sei ayazovigirwa dunhu rineri iye munhu anokumusha kwake kwaMurehwa, kumusha kwavabereki vake kubwera, sei auya kuzovigirwa kuno? Ndo pane mubvunzo ipapo. Inyaya chekuti dispo chete ndo azoya kutaura kuti zvakamira soso, asi tinogunun'una chaizvo. Masabhuku anofanira kupiwa nzvimbo chavo, community chifanira kupiwa nzvimbo chavo. Ine nzvimbo yechikoro ine kuti inzi sora, zvekutoti ishamisa kuti zviri kufamba sepapo. Ndo nyaya yakaungana vanhu vese havana kuuya panhamo, asi vari kukatyamadza nezvinhu asi zvamboitika. Sabhuku ndiye anotaura kuti viga munhu pakadai so, kwete kuti individual person anongoya achiita se achiviga munhu. Saka mutemo wachashanda here wemasabhuku, ndo pakutinetsa ipapo. Ndanzwa kuti chikoro mavakira makachiita ndo atingade kunzwisisa. Chikoro ichi vabereki ndo vakakanya zvidhina. Vakanya zvidhina, marata takapuhwa naTebeth. Hatiziva kuti sora pake chaipo ndipapi, kana kuti bhore remvura, kana kuti katractor here handiko patisikuziva ipapa. Asi zvese vabereki ava, ana mai edu achembera, ana baba edu achembera, ndo vari vazvidhina umu. Zvidhina hazvina kuuya nasora. Ndo pakutinetsa ipapo kuti sora ndiani panapa, ndo patisikuziva ipapo. Inonzi NS yachitsve ndikutaura panhau yechikoro. Chokwadi takabhaga zvidhina this time hanya tatifoshoro, saizi yangu ino ndimhanya foshoro kuti vazukuru vana vangu vauye vaite sei vadzidzewa. Asi takutochawo kuti guva rokumunhu wokuko wouya uzoigirwa kuno. Ko isisu ndikafa toendawo kupi? Isusu tiri pakukadzika nekushamisika nenhau yechikoro chatiri panapa. Vanhu vese ava kuungana kwavakaita ndofunga 2014 chichitangidza chikoro chinochi. Vabereki takakanya zvidhina zvichinzi kunyangwe ane mwana kana asina mwana ari kuya pachikoro ngakanye zvidhina. Takakanya zvidhina takaita mahovhoni, ndofunga village nevillage takaita mahovhoni, takatsvaga huni takapisa. Bloko rakamira rekutanga, rechitu racho ndobva razovakwazve. Asi richivakwa richifamba tikacheresa matoileti zvese tichiita. Asi nhasi tazoshamisika tichiona kuti takunzirwa guva ratakunzi tichererwe pano pasikuru yati. Hatina kuzoziva kuti zvafamba sei kana kuti zviri kuenda kupi, nokuti chikoro tiri kuramba tichibvunza gore negore riri kuitwa AGM. Chikoro chiri kunzi chiri kuvabereki, asi zviri kutotishamisa nhasi chinzi chikoro handichasora. Isu ndisi varozvi varidzi vemusha, nyaya iri kutinetsa. Tine vakuru tofunga pari zvinezvi, DA auya, kanzura auya, vana ava ngavataure vatiudze kuti zvinhu zvakafamba sei. Ndo nyaya yangosara wani. Ingatibatsire tizive kuti munhu wese ari kunoku ari kuchema kuti azive kuti zvafamba sei. Masabhuku ese akutonge vasingazivi zvavari kuita, vari vanhu vakuru. Saka ivo vakomana vese vapo, mukaona mukana kuti vasvike muvataure navo tizive. Tese tisina kuungana tatitudzwa dzedu. Saka chainga kuno kuda kuzorwisa kuti musha wedu haungaite sei, haungatorwe. Ndo iripo, asi vakuru vacho vasvika vapo, tibatsirewo ipapo. Pamusoro penzvimbo ino iyi
nzvimbo inoyi kuti tiiwane zita Eshgazi, Elder Eshgazi. Nzvimbo inoyi kuti tiiwane takaiwana yanga iri yemusha wamhasha yakasiyiwa yakadaro. Saka nokudaro takaita pakunetsana pakaitika pakati pezvematongerwo enyika. Nzvimbo yese inoyi vanhu vese vamuri kuona vakanga vato nerimwe divi ravanga vakusapota. Ndobva tasara tiri vatatu. Tikabva taona kuti wine ground renzvimbo iyi. Zvatingatoita hatitaurire vanhu toda kuvaka sekondari. Kana tavaka sekondari tinoziva vanhu vanodzoka mbichana. Tichidaro inini pachezvangu ndakatsirwa nedzimba property ikaparara pasera. Yakaparara property yese hakuna akandicompensate ende handina kumboita shungu nazvo. Nokuti ndaingoita zvematongerero enyika nanhasi ndinongoita zvematongerero enyika. Saka hazvina kundinetsa. Saka takaenda mberi tikatanga kungadza masabhuku tikaurirana nemasabhuku tikatsvaga nzvimbo tikambowana nzvimbo kwakatangira chikoro kuprimary uko pakatarisana nechechi yeFM kuseri kwacho. Right. Masabhuku mamwe akaramba akati hatitsvagei kuseri uko. Ndobva tauya kuno kuseri kuno. Ndobva taenda kumusoro kune dzimba kune imba yamaticha uko. Ndobva tamira tobva tanongedza kuti hatichiitai apa. Ndopanokwana chikoro chedu. Ndobva tawirirana. Ndobva taverenga chikoro bva chasvika pasera pasina kusvika kwesekondari kuchikoro kuno. Tadaro nechikoro chiya. Saka tanga kumobilize vanhu vese vabereki tichitora 10,000 ezvidhina. Sho vabereki vaka neshungu dzokuti vana vaenda 15 kilometers vamwe 20 kilometers. Vakateerera vabereki vakamobilizana tikatanga kuvaka kuchaya zvidhina. Misha yese iri 9 yakachaya zvidhina. Yachaya zvidhina misha iri 9. Takatanga kuvaka block redu. Tikazobatsirwawo rimwe block rokutanga. Takavaka ndisi takaita kuti vamwe vashandi vakashanda ipapo nanhasi vasoro vabhadharwa. Vanhu wanu wacho. Onaika. Tapedza kudaro takazopiwa vamwe profesa vakanga vari kuMakerere University vakatipa roofing material. Ndobva tarufa. Tapedza kudaro takabva tatanga kuti hatichiitai block vana vedu vakabva kuprimary vakauya kunoko. Pakuita rimwe block takatanga kuita kunenge kunesekana mari. Ndopa takagara pasi kadai tavatsvaga madhona. Tikatsvaga madhona topota tichibatsirana vachitipawo. Ndopa takawana mumwe dhona zita ndofunga ndorisa in brackets but ndikano kamwe dhona wacho iye. Akauya akaunganidza zvinhu zvake zvese zvapo zvaungana. Mheno zvakazongochinja sei nematongerwo enyika zvakare. Ndobva amboti handava kumbomira. Ndobva tatsvaga umwe dhona futi. Ndobva ati ndichauya. Ndobva tatsvaga mamwe machaina akati achauya votibatsira but havana kuzodzoka. Tati garei ndopa takazonzwa manje utungamiriri hwewadhi wakuti kwete tawana mumwe dhona anga awana kwajaji uko. Saka kwajaji vanenge vanhu kwajaji varamba kuti havadi kuti vaise chikoro ikoko. Right. But dhona uyu ainzi iMasowe, Johani Masowe Chishano UK. Haina kupiwa zita remunhu. Yanga ichingonzi Masowe Chishano UK. Ndozvapera zvakadaro. Saka takatozwa kunzi auya akataura nemakomiti ekuprimary school vawirirana. Right, zvawawirirana zvanga zviri zvokubatsirana kuvaka chikoro. Zveshuwa takabva tatanga kuvaka chikoro. Dhona watiri kutaura uyu weMasowe vakadhirira 3 mabhoro. Bhoro iri pazasi apa nebhoro iri pamusoro apo neiri pachikoro apo. Ndo zvinhu zvavakaita muno mucomplex inoyi. Tabva kudaro takazowana marata kubva kuna Tebesi Kanengoni anga ari MP wedu muno. Ndobva marata aya auya akawandisa ne24 akazoya akatorwa nevana mushonga weMDC wepapa. Ndo vakatora marata apo. Izvo zvanga zvine kuwirirana kuti marata anga ari egovernment. Handizivi moiti chii mafandi yacho moiti CDF. Right, ndio fandi yakavaka pachikoro apa. Ndio fandi yatanga chisenzesa kusvika pari nhasi. Ndio mashandiro atata pachikoro apa. Kunoko watiri kunoko. Ground iri pasera apa ranga riri mayouth. Ndio saka muri kuona mayouth akawanda panapa. Ndio varidze veground irori ravanoti Musasa. Ground ravo.
saka head haana ground akakutaura nevana vemayuth vakawirirana mapolls amuri kuona apa esaya ndeyemayuth hapana chechikoro saka vadaro vanga vachingodyidzana vachidyidzana handina kuziva kuti zvakazombofambawo sei pakati pokuti pazoiswa danga rehuku apa project yainzi ndeyechikoro but later takaita find out haisi yechikoro ndeya individual project taona huku dzanga dzirimo mari yechikoro yatorwa ichitenga chikafu huku dzakazongotorwa dzikasurotwa apa dzikaenda kuchikoro hakuna kana dhora rakaenda ikoko saka nepo marimwe zuro ndopakatozodedzwa vanhu kuti kunzi uyai pachikoro apa masabhuku ndokuendawo paya paya zikanzi vasora vakashayikirwa nemudzimai wavo saka vati vari kuzomuvigira kunoko ndobva tati tine urombo nematambudziko nezvakaitika takati aingonzwa kuti varwara kwamakore 3 zvese zvanga zvisina kuipa izvozvo chakazokadzisa manje ndecheguva parakazoiswa guva ndo pane kukadzika kwese kwamuri kuonawo kuti ko guva rauya sei apa mukati memusha pasina kutaurira nemasabhuku vachikanzi nemasabhuku ana akataurirwa but vese vakavabvunza hapana sabhuku akataurirwa saka chisaka kuti tinongori vanhu tinogere zvedu mongoti njee saka anybody can come here ongoita zvaanoda zvake isu hatichabatira state kuti tione property estate iri kuchengetwa kuungana kwavanhu kwese uku hakusi kuda kurwisana nemunhu but kuchengetedza property estate saka kana vauya vakavatidze vatungamiriri vestate vakati aiwa imimi you are useless well it's all right vanhu vese avari useless ivo vochiitawo zvavo kuti ndo vari very special vanongoita hapana chakamboipa munhu anovigwa hapana haisi problem iyo kuvigwa kwamunhu haisi problem handifunga kuti kuna munhu akazomboita zvokuraswa hatirashe munhu tinoviga munhu hazvina mhosva kuti uri kubhoyera uri wokupi unovigwa but unovigwa neuronga hwemasabhuku kana tiri kuno kumusha saka pari zvino masabhuku acho anenge asisina simba atorerwa simba atora simba ndo vachiri kuti find out kuti ndiani munhu ane simba rakadaro kana zvichinzi tinotangira kuno kumusha kuno ndokunotangira zvichikwidza kumusoro saka patakutora zviri kubva kumusoro zvichiya kupasi saka tonogara kupi vanhu vanogara kupi vese vamuri kuona havana simba masabhuku havana simba vese kana machairmeni maiko havana simba saka tonogara kupi ndonyaya iripo chete kuvigwa munhu anovigwa haisi problem tinoviga maisora hapana chakaipa but zvinotaurira matsuru masabhuku vanonzwisisa ivo vasora vacho vari kudedzwa pano vanoramba kuuya vari kudedzwa pano vari kuramba kuuya makoronyera avo magringo avo kana ndo vanovafonera kuti musauye ndomunga katatu kana kuti kaviri komiti ichivadedza havana kuuya vakauya pano vakanyepera kuti chikoro takutengera itirakita nechibedford chichena nechironi mowa hapana zvese zvaingonyepwa munhu mukuru hakuna kudaro so munhu wechechi fedza vanhu vanorohwa neshamhu yamwari shamhu yamwari inorohwa vanhu mukataedu mukafamba muchidaisi vasikana munorohwa neshamhu yamwari tasvika mune zvakazarurwa ndo matava kana tava mubhaibhiri hatisi nguva yekutamba kana yekuda kufadzana iye varume tapa nguva yekupedzesera nyika yakuguma ngatitaurira nechokwadi kana hatisiri vanhu hatisi vanhu full stop hatina basa nezvakawanda asi nyika yakuguma inini ndoda kutaura muvagari vemakanu kamwe kuchiweshi nyaya yestendi iri kunetsa iyi mukadzi wasora haana problemu yekuti avigirwe pachikoro ndosaini yekuratidza kuti ndiye muridzi wenzvimbo haana kupamba asi kuti akatenga land akatenga ari mabuildings ndokubva azokontinya ndokubva azovaka zvakatadzwa nevagari vevabereki vemuchiweshi kuti vange vachikomplaya building iyoyo ende chinhu chakanaka takava nerombo rakanaka rekuti takawana munhu akativakira secondary school nekufamba kwenguva achazodhivhelopa agozoita boarding ichange ichibhenefita vana vedu but pane zvinyunyuto zvishomanana zvevanhu vari kuti vakashanda dai vasora vakwanisa kuzozorodza mukadzi wavo murugare vakwanisa kunzwa zvichemo zvevanhu vari kuti havana kubhadharwa vakwanise kunge vachibhadharwa isusu secondary tinoisapota inini Mr. Sora handimbovablema nditori kusaidi kwavo ngavave vavigire mukadzi wavo palendi yavakatenga kozi vakatengetse a lot of money vabereki vari kudhimanda vachiti takadyirwa mari ngavaende kuprimary vanobvunza building yakadhivhelopwa
vavakavakwa nemari yakabva pamari yakabhadharwa navasora. Vasora vane mari yavanga vachibhadhara kupera kwetemu yega yega ichienda kuprimary school. Ndatenda zvangu. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana. Tongai tinzwe muri imimi maitiwo kudini. Kana takwanisa kuwana mukana wokutaura neutungamiri, kansela tavaona, kansela vata havana kusununguka kutaura nesu. Tasarwa naDA kana vachinge vakasununguka tichange tichikurukura tinzwe kuti nhau iri kubva nekupi ichienda nekupi. Semaonero andaita haisi nyaya yemufi asi nyaya yeownership yechikoro kuti iri kubva nekupi ichienda kupi. Vabereki vari kuti tibudirei pachena tizive chokwadi. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media, nekuti Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro ichikuudzai chokwadi chinenge chichiitika munyika. Lisani. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,